Ati rumasira karakwi yeme kana mafeji akarakwi mafuta akarakwi chingwa tichatengi magrosa tichaende kumapucha tichapinde kana resa tichatengi gigs yakakwira yapa 150 Marates yakakwira tichamabati dzenge sekutanga atichatengi atichakwanise kutenga hembe dzemukati kuni rakakwira ropa 250 Marates yakakwira tichamabati dzenge sekutanga atichatengi atichakwanise kutenga hembe dzemukati dola rongo rakwirichira kwirichikwira zvinhu zvongomuka zvichiratu zvichidhura kuzara kuma kombi tese hatina machira mabhebhi twechidiki kuma wabatwa ngozara but food still tineve academy probability still is the same pageto muno wese angori vhikitimu mawindi nemavhenda sandi mavhurukomu zvakutohodhesa makuti mazepi nemapengo ungave une pondo toderedza mutengo nomandai but first nemastruggle mix and mingo everything aringo nomasi akarapi kana mafeji akarakwi mafuta akarakwi chingwa tichatengi mabhucha tichapinde kana raisa tichatenge kumakusa tingai.